Michina yaita rikani batana ngoma Richard Mapfumo bridge ndiro maitiro sakanaka nekambo mavanga nganya yacho yese ngotaurwa kunzi zvinotora nguva yakareba kunyora kambo kuprakitiza asi mwe munozongotora kuti dhora pamusika
kutsvaga chiso tine mavangano mutsva rinobuda mukusuwa masikati tombovhara madekoni tava baba tine mavangano mutsva tinochema baba vanga zorora rino tine mavangano mutsva. right muri yeZimbabwe zvaita panapa rega ndione kuti ndingabatana namukoma Richard here pana vanakamboti tingoita final check kuona kuti masystem ese zviri sei chirongwa huchi pasina nyuchi munochonzora mafaro chete promotions kusumudza vaimbi veZimbabwe maupcoming artist tichirova mabrandada zvakare kukudzivisa dziri kuburwa dziri kupisa saka vemafaro chete promotions hatisi kumira zivisai vamwe nezvechirongwa mufunge zvenyu chamunobata paZim online radio station musi wefriday wega kubva pamidday kusvika na 3 p.m. UK time. Saka mukoma Richard vamirira rega ndichiita connect paZimbabwe. I'm crossing over to Zimbabwe Bait Bridge right now. Kodiozoze kuti zityise padhorobha. Zimbabwe makadiko zvenyu kwese kwamubata muri ndiri kuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi muzi wechishanu kubva kuno Desert Studio South East of England namavharo wemavharo saka mavharo nasi pachirongwa hatina magitari hatina chiko futi hatina meterwa pamwe meterwa mungona kusangana nadzo asi nhasi regai ndichitamboti sandura imbichana ndiri kusvika paBait Bridge ndo pandiri kusvika paBait Bridge pandiri kusangana namukoma Richard Mapfumo vanotungamirira chikwata chinonzi vadzidzive kutanga gospel choir ndo vandichanga ndiri kukurukura zvangu navo nazi regai tibva tangopinda munyaya yatiri kuramba takaita sei takatarisana nayo hanzi zvachihambire sadriver waambulenzi hatichada kutomboenda kure kana kumbotarisana nezvimwe mukoma Richard makadi zvenyu ndinokumbira kuti mutiudze kuti anomunzi Richard Mapfumo ndiani makaberekerwa kupi uye kumusa ndekupi makadzidza kuchikoro kupi uyezve makaberekwa mumhuri yakakura zvakadini? Richard Mapfumo akaberekerwa kuShurugwi kwaNhema ari mwana waElijah naMavis Chivi kuFaruwenga. Akadzidza kuTokwe nekuChisungo. Mumhuri medu tiripo vapfumbamwe 9, vakomana tiripo vatanhatu 6, vasikana vari 3. Richard Mapfumo wacho ari wechi4. Mukoma Richard mungade kuti zivisa here kuti vadzidzi vekutanga gospel choir zita rakabva papiri manga mafunga nezvei kuti muzopa chikwata chenyu kuti vadzidzi vekutanga gospel choir uye mungade kuti zivisa here kuti chikwata chenyu chakamira sei mune mamembers vangani muchikwata chenyu? Chimwe futi chatingada kubva taziva ndechekuti sechikwata zvamakaita izvozvi mane maalbums mangani pamwe chete nemadvd kuitira kuti isuzuka tikutotanga kunzwa nezvenyu tizive kuti mundima umu maamo here kana kuti muchangotanga? Chikwata kuti ndizochiti vadzidzi vekutanga ndakatora zvibva pavakomana vekudaidzwa naJesu pakutanga avo vanga vari 12. Ndo zvatakada kuti mushumiri wedu
hufanane neushumiri hwevadzidzi vekutanga kudaidzwa naJesu. Saka basa redu guru nderekuvhangera, sezvo ini ndiri muvhangeri. Ndo saka muchikwata chedu chiti nhengo dzedu tinogumira pa12. Saka ndo pakabva zita rekuti vadzidzi. Chikwata chevadzidzi vekutanga chine nhengo dzinokwana idzo 10. Tine varume vanoimba bhesi. Pabhesi tine Nakuda Kwashe Mapfumo. Kutena ndina Laki Rutavi, Tichakudziishe Mapfumo. Mabakings ndina Magaya Timothy. Then kumadenzi ndina Muchacho Mugabe, tina Marvelous na Lloyd. Then kutena zvakare tina Robi Magenga na Last Mapfumo na Tafadzwa Mapfumo zvakare. Saka tinoshanda tiri 10 kudaro, asi pabumbiro redu remutemo kana tichinge tazowandisa tinogumira pa12 sevadzidzi vekutanga vana Peter nana Johani. Ndio patakatoredzera ipapo. Ndoda kutenda Mwari zvizhinji. Ngati kubva mugore ra 2006 Mwari havana kumbomira, vakaramba vachititungamirira, vachitisimudza. Takakwanisa kurekodha maalbum edu anokwanisa kuita iwo 5. Albamu yekutanga inonzi Kanganwiro, ichiteverwa naNgarava yeSvitsa. Tichibva ipapo paNgarava yeSvitsa tichienda pana vadzidzi voshambira. Tichibva ipapo tichienda paalbamu inonzi Mavanga. Tichibva ipapo tichizoita Greatest Hits yazotisvitsa pana Makatinzwi Rangoni. Tichivimbisa zvakare kuti mukati megore rino ra 2016 tine zvitsva zvatakagadzirira zviri mukati mepoto iko zvino zvangomirira kuti zvichipakurwa chete. Saka toda kutenda nyasha dzaMwari kuti chikwata chevadzidzi vekutanga chiri kuramba chichikuvimbisai zvizhinji. Tane ma-DVD 3 pamwe chete nema-CD 5 raakuuya rinenge rechitanhatu rechi6. Mwari orugare ngavarambe vachikuitira zvakanaka. Tichiripo, tichiri kukuvimbisai zvizhinji, Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Rimwe albamu revakomana vadzidzi vekutanga gospel choir randakabata rinonzi Vadzidzi Voshambira. Pandiroda kutora kambo kane zita rimwe chete zvakare, ndiringotora matitle track nai. Munoiziva kamunoiziva nyaya yacho. Voshambira, varume vakuru vakaswera usiku hwese vachida kubata hove, asi hapana chavakabata. Asi shomasimba ose wazosvika vakati aiwazve chinjai maitiro. Gambo Voshambira kubva kuna Richard Mapfumo, vadzidzi vekutanga gospel choir. Pasongo vadzidzi voshambira, semuvhangeri ndakawaniswa mukana naMwari wekuti ndidzidzise nekuyambirawo hama kuti kana tikashanda, kana tikararama Jesu vasipo, tinogona kuzoona kuti pakupera kwezuva kana kuti pakupera kwegore hatina chatinenge tichibuda nacho, sezvakaitawo vadzidzi pavakambosiya Kristu vakanorara usiku hwese vari mumvura vasina chavakabata, asi hove dzaive mumvura imomo mavaive vari